I'm back. Yes, I think that's better now, guys. Is it okay now? Yeah. Yeah, right. Yeah, The quality, guys. now it's much better. Saka sisimeli secret umwe nomwe mukadzi anofanira kuziva kugara nezvainazvo kusenzesa zvainazvo. Let's not compare. We are adults. Don't feel bad kuti wakaonda wakakora une mazamu makuru one dombo guru. Complex, forget. Let's put complex on one side. Don't you say isusu vakadzi? Vakadzi, we are very, very beautiful in our own ways. Takandozvinakira. Umone unogona kuseka munhu nemazamu pane murume unoda une mazamu makuru. Unogona kuti, for example, ndinotaurisa pane varume vanototsvaga vakadzi vanotoisa kunga inini. Saka what you need to do kujagela nezvainazvo. Handiti musaona macelebrities emuamerica ari slim vachimwa magreen madetox aya iwomwa madetox. We are Africans. We are meant to be who we are. Tinoyasadza maveggie ameno manutrients edu. Saka isusu tine advantage. Okay, tine advantage kuti kuAfrica tinofundiswa kuchengeta murume. Okay, vane nzeve vachiunderstanda. Ameno kuti ndishona yangu iri kuunderstandeka here. KuAfrica tinofundiswa kuchengeta varume. KuEurope vakadzi vanopuhwa empowerment kuti senza ita mari yako, murume is the last thing, and kana murume akauya ndiye unomupa zvekuita. Saka isusu ini ndakuchitaura as African kuti inini ndakambochitwawo. Inini zvese zveuinazvo in this moment. For any small problem youinayo, tell yourself kuti pane vakambozvifambawo. Divorce takamboitawo, kushupika takamboshupikawo, varume takambochitwa. Ozozvibvunza manje. This is where I am coming now. Ozozvibvunza kuti what went wrong? What am I doing wrong? Ndakashata papi pacho. Ndiri kushaisha mabuttons ape ndikupresa because dzimwe nguva varume varume dzimwe nguva vaunderstandi vakadzi, dzimwe nguva varume vanoda kutrya vamwe vakadzi. Saka iwewe mukadzi chisenzesa strategy yoinayo. Sisimeli ini ndine mazamu angu makuru muri kuaona. Ndinodaiso mirendi. A woman must always have this. I'm gonna show you. I put some of this stuff here on the. Can you see? Ndaisa pa nonzichini. Ndaunza kuti ndimupangidzire zvekuita. A woman must always have a sweet. Haikona sweet kana ngoti kati rake rinodhura aiwa. Any sweet, especially mint aya, mnozema mint aya. A mint is the best girl's friend. Why ndikutoti mint? Mint unoisa wakunda korara handiti antinobhrasha mazino. Murume unoda blowjob handiti. Unoiziva inonzi kusvisvina kwekwe. Iwe wotora mint yako, oisa mukanwa mako, ombuye uchibhuya naye. Varume vanoda kukiswa umumu. Musaenda straight away to the mouth. Ndekuti ana Maria, ana Joanna, ana Josephina ndo zvaiita. Iwe unosenzesa strategy uku urikona between huro yako nei uchimutaura mawedza akanaka, uchimuita whispering kuti daddy, how was your day? Daddy, indi nhasi muri kunowira. Daddy, munomboziva kuti ndokada kaneki kako kakanaka. Iwe uri kutonyepa hako, uri kutomunyepera. But who ndiani unokubvunza kuti uri kutaura chokwadi uri kunyepa? Hapana. Saka kisi yacho manje inofanira kunge yakadai. Muri kuona malips awo. Isusu maAfricans takablesswa. You have no idea kuti mazilips edu etinosekwa yakakuraya, they are the best. Ngekuti uri kuona zvandiri kuita iyo ndiyo neki kaye murume unonge uchita zvekuda. Kunge uri kutowa. Uri kuona kutowa here, muri kuona ndiri kutowa. Ukufuti wakaisa, ukufuti antitonga tine mate, tine malipstick. And another thing, musabonyeperwa nanhu kuti tengai malipstick ana Fendi, tengai malipstick ana matte, aiwa, tenga red yoyo. Can you see? Red, I can't go without red. Tenga red lipstick, you don't need more extra. Kana ye akachipa yacho. Tenga yoyo, as long ukandisa upa lipstick pako. Ochitowa murume wako, nonzi chini? Mpendero wae wechidzika wakadaro, wechimutaurira nzeve, wechidzika pasi,
ovhaenda kushoulder wechienda kumazamo kuti manipples ari mafunga kuti ari manodobata-bata akadzi basi varume vanozvidawo. Ndisati ndasvika kublowjob, another thing, muri kuona iyi inonzi, I know kuti it's expensive, but if you can try perfume yako yakanaka. Pane maperfume etinopfeka daily use. Panoonoti kana waenda korara murume wako unofanira kuziva kuti mukadzi wangu papilo apa ndopake. Even akaenda kuhotera akaenda hepi, you still look for that unique perfume kuti mukadzi wangu unonhuhwira. Saka unofanira kunhuhwirawo. You need to be that person inodaidza, inoinvita kuti murume wakoka kana wakashata kusu, kana uchitaurisa mubedroom, it doesn't count. Unofunda kuita madiploma, kuita maPhD, kana usikakoni kuperforma mubedroom macho, it's 0,0 ne0 nemadziso akadai. Saka by the end of the day unozviita kunga benzi. And one of the secrets, the top secret, is be a hooker in the bed. Ita hure. When you are outside the bed, ita a lady. Buyana vanhu, sekana vanhu. But ukapinda mubedroom, unoita hure ngoti ndo mahure ari kutsvagwa iwo wawo. By the end of the day, murume une fantasy yake. Murume unoda kumborohwa magaro. Murume unombozi paunenge wakatsamwa paya handi vantu vakupa, let's say vakupa $500 aunofara ndiyo, ndo paunomubata ipa wati mazamo obva ndototi nye wamborwadziwa nye uchimbomurova magaro. Icho chitofamba. Ende anozvida ngoti kana ari kubasa anoti akomana mwana musikana unopenga vesho unezo ndakarohwa haazo ndakarumwa wena haazironda maona mechidzika. Usamhanya kukisa. Murume haadi kukiswa apa padumbu, unokisa apa between mazamo ake inonzi panika madhokta panoita maoperation papa. Dzimwe nguva inini ndiri munhu unoda mafantasy. Can you see auntie, ndine tumabhasiketi twangu twendinoisa zvinhu zvangu. For example, handitengi zvinhu zvinodhura. Don't ngokuti most of the things vakadzi tinoti saka ndinozvionepi, saka Katia yoshonga. Aiwa, tsvaga mumashops ari cheap, zvirimo mumashops ari cheap zvaunoita manje. For example, auntie, you can see this. Muri kuona ichichi padi kumbopfeka naye Katia tinyatsoona. Mira pfekazve tinyatsoona. Pfeka uyu wakachipfeka. Uyu wakachipfeka zvose nezvino. Gadzirira turusi rako rose. Gadzira turusi rako rose uye naro wakagadzira turusi rako. ndinopfeka hangu zvakazara mukati. Tinyatsoona. Icho. Ochidayiso. Pane bhurugwa racho. Icho. Mukona ichichi. Ichi ngechekuti unomuita slave yako. Unomuita slave. Oisapa kudai. Oisapa kudai. Hanti muri kuona chocolate. Ovhura, but I don't want to make my clothes dirty. Ovhura iye anonga echikwira. Unofanira kubvisa nemazino. Kubvisa nemazino ichi. Achibvisa ichi chinovhurika ichi. Saka hauvhuri straight away. Unonga uchidai so. Bijana. Uchivhura bijana. Uchimudai. Uchimuswinyira. Uchidzika. Uchidzika. Uchipepesa. Uchidzika. Ukapedza obva wamuitira zvinonetsa zvekuti haazvaendi straight away. Iwe obva wavhara apa kudai so. Obva kudai. Muri kuona masprinkles aya. Masprinkles aya ndinge makeke. Unowaisa pakati pemazamu ako kudai. Ichi chinangwa ngokuti tudokoka. If you can see. Tudoko, can you see? Tudoko. Saka tunotapira futi.
saka iye unonge chitutera waisa pamazamo ako unobva kudzasi kuna achizazotapira echiya zvinotapira echikwidza echikunanzva and echikunanzva unonge uchitototawo unonge uchitotota ipopo and paanokubata ndangandati the other day you don't have to be with only a mint muri kuona lollipopi stock sweet yeah hanti munonga makagara mwese muri tuma kuti adhedhi movie yapera handitorara iwewe wobva watora lollipopi yako iyi handiti unoihaiye chiona pamberi pake chidai so uchita izvi kudai wechidai so haikona unga kamwana kadoko ba unoita unga benzi unofanira kuita unga benzi tazvi kudai obva wapedza lollipopi obva waisa pamuromo pake obva wamudai so wobva wati haiti tine muromo mukuru obva enda komunanza kuti muri kuandastenda zvandiri kutaura wamunanzwa kudaro any man unonanzwa kudaro netongue whether une girlfriend une hure unokanganwa zvese wapedza haumhanyi unobva watora mukona ino iyi baby oil unoisa bed sheet yako pasi obva wamuisa hanti adhono kuti munotini puchineshona yenyu uri aiwa the real thing kambololoti blambi yoyoyo mobva maizadza nei nemafuta nditi muri kuona zvindiri kuita muri kuona maisire ndiri kuita hanti kadzi tinobika here tinoisa sauti tinonge tidai kuwaya sauti mobata haibatwi kudaiba inobatwa kuzwai muri kuona zvindiri kuita muchikwira pamusoro kunga lemon michidzika kudai mukona tumafinger tips utu muchiita netumafinger saka musanyeperwa nevanhu kuti malong nails hapana zvaanoita mwari wakatisika takanaka takadaro tisina mare wainyatsoziva kuti kana vanhu vangu vasina mare they'll still enjoy musanyeperwa nevanhu kuti aitai manails kunyepa iwo wakapiwa nemwari wechinyatsa kudai chifila ngekuti maveins ukaona wakati you need to be calm and no hurry hati murume unoona maveins ake kana mbura yakanyatsa kumira kudai unoiona maveins iwewe uri kuona kafinga kangu aka nemafuta aya wechitera maveins aya uchiatera maveins aya uchiti wow look at this one ona iri shamwari vein rarisi kuita ba opedza handi wechinyatsa kumuona zvakanaka haundode zvikuti gidigidi aiwa unoita unga kuita zvekudai so unganyoka muri kuona ngekuti zvinonga zvichimutimidza uchiti wow akomana ihombe dzimwe nguva unondonyepoti hombe iyo isi hombe anhu wei musada unyeperwa ngeanhu kuti hombe ndiyo inondopa pleasure any inopa pleasure as long as you love a person and invest on your husband or boyfriend usada unyeperwa uzawa murume wangu une hombe yacho ipi une bechi rakaita serinozi inoda hombe saka iwo unoti rakadaro wechibata wechitisa SIS MELLY malips enyu aya ndinowada dai ndinawo ndaitowaita use muri kuona muchikisa kudai muchitodaro muchinanza and most of the time varume kana uchiwadaroka vanonga akarara kudai muchiti SIS MELLY ini chinyepero muchiti it's so good I can't wait kuti ipinde yakomana wei ikapinda menoti ndichaita sei ikapinda komana ona kukura kwayakaita ona kani ndinoitangira papiko kani ine chikuti don't worry Katia ndichakuisira soft nice and easy ndinopinda komana ndinakambona yakakura kudai yakomana
I can't wait to taste. Mechitopinda zvakadaro. Muenda kumabhouzi kwekwe anti ando mabhouzi haaneti kundoatekenyedza anti vana tinoatekenyedza uchiatekenyedza mabhouzi aya endi vanofara. Sisi Melly, ndo zvinoita mahure haana nothing special. Ndo zvanonga chita kunyepera varume vedu kuti yes bata apa panopa ndo zvanonga chiita imomo mumahoteramo. Saka iwewe uchitoitawo kudaro inini back to handigoni kuti ndiise mukanwa because iduri kufunaisa baby. Yeah, saka ndakuchisenzesa banana. Yeah. Until ndo the big thing plus futi ndo size yakanaka futi haisi kunyepera. Kana uri kupa munhu ideas pa social media ngateerera munhu zvinowaka zvinomubatsira zvinoyambudza zvekuti murume wako unofarawo. Even mangwana ukanzi ndiri kuenda kuona Sisi Melly nodzi mhanya wofunda mwana enda onzwa ekononyeperana ba. Mare is not everything, education is not everything, sex is not everything, but it's balanced. Everything must be balanced. Whether wakafunda hauzufa pane madofo akarorwa mudzimba mari kuchengeta rume more than anhu akafunda acho. Vanachachirisha vari mudzimba umwe nekuchengeta dzimba ivana beauty you need to do everything and everything. And learning it's never enough. We learn every day, Sisi Melly. Saka manje uchitora banana randiti hauti straight away zvinani ndikukisa zvezve wechikisa hako wechikisa wapedza hauvhuri muromo kubva slowly unotika patipi topa hanti muri kuona katipi pane panga paine kaburi hanti murume unoita weti normal kaburi ko ndoko unoconcentrate nako ndokari weakest point unokadaisa. Yeah, inina battles on the beginning. Ngonda kakura kuZimbabwe kuti akomana kuyamboro inini akomana but ndakazoona pendakachitwa nemurume wangu paakandichita ndopendakati ari zvakwana enough is enough dokuzvitrial. Saka baba vakazvitrial baba machitwa kuti asarambochite. Aiwa, that was my first husband wakashaika. Alright. Saka I learned from the best. Izvozvi the new husband uri patight. Alright. Mukona muchide urikuona zvinikuita unoblowa hot air. Hanti muri kumatana nenyaya yechando. Kana uri kuzwa chando unoti then oboti ipopo because bechi remukadzika rinopisa. That's the same thing inobvisa hot air. Saka in other words uri kupangidza murume kuti kumusoro nekudzasi zvese zvinoshanda. Uchida unoite gradually. Haikona undoti upinde unogona kusvika apa nekurutsa. Kana uri first learner ita bichana. Kana uri first learner don't rush. Don't put yourself in a pressure kuti wakati grandidai. It takes time and when you take time you master it in your own timing and you enjoy it. But ukada kuita target kuti grandidai kuti ndifadze murume then you never enjoy it. You need to enjoy. You need to put in your head kuti uyu murume wangu hapana mboro hapana kwainopinda inondopinda kwendiri chete. Saka ndozvo unoita otherwise unosema. Kana uchida before this unotora kakumusha tunofundiswa zvokutora kadhishi kako nemvura yako inopisa netauro yako ototesa ocleana iwewe to your own liking ochizotanga zvendima. Mukona but haikona only one way, it goes three ways, deep, sideways. Mukona tarise izvi ndiri kuita. Okay. Mukona banana ndautonakirwa ndautoya banana. But anyway, ndizvo zvacho. And most of the things sexika it's a joy. You should play. Unofanira kutsvinyirana. Ita habit kekutsvinyira murume wako kana manda kuita sex o muri mumba kuti zvisazoita too tense. Anditi kana machinyi mubedroom nei futi muri kuona anonzi maikwaya anonzi inini ndinoda kusenzesa Nivea.
Can you see? Nivea mwakagara naye murume pamubhedha before usati waita that unomuzora the whole body vechibhuya naye, how was your day? I don't know kuti munogona kuona ichere ichi, it's like a massage thing. Chichochi. Okay, choiswa pai. Kuti ayakuzodzidza kamutodzidzisa. Anyway, chonoda kuisa kumusana, kumakumbo, pachesi. Ngoti vamwe varume edu they are working physically, vanenge vakaneta, saka unongo chimumasaja. Imbe isiri kuti uite semaoko, maoko dzivangu anorwadza. Saka this is a nice tool ekuti unongo chimudini uchimumasaja zvakadaro. Then murikona umwe musi opeka inini dzivangu ndinopfeka izvi. This is still new, saka ndambopfeka. But this nakandotaura nyaya yemasocks. Masocks ndinoadira zvakawanda. Anoita zvinhu zvakawanda. You can see kuti inini unopfeka. Sorry, this is also new. Let me use the old one. Hauna masharo here unyatsopfeka tione anyway. Itai practical tinyatsoona. Hauna masharo. Yeah, but me ndime explain then ndozotanga kuzita ma-practical kuti muzoona. Otherwise ndikatanga ma-practical handizokoni kuexplain anhu hazozivi kuti unozviita sei. Alright. Saka yeah, murikona ichi it's inonzi chi a socks handiti. Yeah. Socks irorero ukona zvinhu kuita unogona kutoribata nazvo futi. Urikona kuti iri nemaburi. Paunongochiribata rinopa different sensation murume. 1. 2, unogona kupfeka mumakumbo. Murume wakubvisa nezino kudai. Slowly okandira uko. But most of the time inizvo ndinoita hangu inini. Handisi kuti munhu wese unofanira kuzviita. But inizvo ndinoita ndinopfeka this. I like my Brazilians angu. They are different. They make me into 3 different characters. For example, inini ndinoda you see this one. Ndinoikama zvakanaka nditi. Ndobva ndapfeka robe yangu. Ndopfeka zambia remamutaura riya. Ndoda iso. Mene ndimpangidzira. Ndochipfeka zvachituone gigariya yacho. Ndikapfeka icho nditi. Ndinoti kune murume wangu unofanira kundibhadhara $500. Oisa patable. Handiti. Akaisa patable. Ndapfeka ichi. Unondipa $500. Obvisa masocks angu. Unondibata kudai. Ndichi kudai. Kudai. Any position yada. Any position yada. Unofanira kubhadhara because wabhadhara. Unopusha ichi chiwigi chachipusha achizungurutsa. Muri kuunderstand? But $500 yaka ngekotenga matimati, maonyenzi, sauti, chinyi zvese. Then iwo mwe musi inini ndinomuti apfeke ichi muri kuona ichi elephant. What's going on? What are you doing here? What are you looking for? Hello, Uncle. Hello, people are saying hi to you here. How are you? I'm fine. Good. We exchanging learning sex stuff. Oh. Good. See you later. Love you. Yeah. Murukona. Saka. Ndine ichi. Murukuchona here ichi elephant ichi. Kana yazomira nditi. Yamira zviya yaita ready. Omupfekedza. Murume kana ahonika unoita anything. That's why akazinda kumahure unoitiswa zvese kunga benzi ngekuti ndo zvaanoda. Saka manje uri kuona ichi ndoda. Samunopfekedza unomupfekedza chinjicho. Ndicho chakakurisa ka inokwana here. Inokwana uri kuchiona here kuti elephant it's a G-string. A G-string. Nderake. Handi takatengerera mudhodha ndiyengana nani futi. Alright.
Sinakura chimurumwa kuchinatsa kuzadza chibhurukwa icho. Ngei wotadzadza ngei? Okay. Unotadzadza ngei iye ari honye. Mazwa zvandataura. And every woman must have everything red. Red. Ngavawanikwe because even my red socks, my red chiniti, it must be a must. Kuti zviwe zviri mumba. Because emergency. Varume vedu vanoda izvo zvema red. You don't need to wait for Valentine. You have to do it all the time. Nguva dzese wanikwa uri pai netu inini ndinotenga tumasweet tumasweet tumaminti twangu twendinoisa parurimi then ndanokupangidzira kabhodhoro kaya kandichazivi kuti bhodhoro yandaisepi ichi muri kuona ichichi. This is it's a candy fantasy. Unotenga mushopu ndoringi yatamboreva iya. Yeah, this is a candy. It's a sweet. You need to know the sweets. Saka I concentrate in my sweets. Pani vanoda zvekupfeka zvemaleopards, pani vanopfeka zvemadhokta, zvemanesi, but inini ndinoconcentrate nezvo ndinazvo ngekuti inini I think kuti zvemadhokta zvine zvemasoja zvinodhura. It's expensive. Saka wata concentrate zvine masweet because I know kuti penino kuita shopping zveimba, it's easy kutenga and it's easy ukanganwe. You understand? Ochiita, but chakanakira ichi I can't open because it's too new. Chakanakira ichi unoisa ipo papa pasi. Anti inonga yakamira kudai. Obva Katia tione unokodzodza achina basa unozotenga chimwe. Satione rini yacho iyi. Tida kuona kuti rini yakamira sei. Okay. You see this one? Obva waisa. Opekera nditi. Paunongori kumupa blowjob papa, unonge uchihama sweeter. Uchananza. Uchinanza, uchimukisa, uchinanza, oruma waniri, omisa muromo mwake, iye chiha, iwe chidini, wechihawo. Kusvika zvinonyunguduka, it's made, it's not hard kunonzi kudini, kunyunguduka kwacho. Tochizoya papa pekudhensa papa. Inini yangu inini ndine lucky because ndakakurira kubocha kwaMutare nana Gogo. Saka manje anti mirendi visage. Bisa. Yeah. Bisa. Anti saka manje zvonoitenga zvekuti muri kuona ichichi muno mudzime nguwa kana uchida. It's not a must. Ndura chizambia chiya nditi. Ochidaiso. Muri kuona zvichirichi. Ovhavhara apa. Handi tiri ma-Africans takakura tisina hembe. I'm talking about the old ancient yedu, history yedu. Ana makoisana aya mabantu anhu aya aigara muma-rocks anonzi mai? Yeah. Iwowa, saka that's what we present. Iwo ochipfeka icho choka. Ochitanga anti ona masungire ndaita obva wavhara apa. Pakati. Pakati. Ochichidaiso kune murume. Uchingotambira hapo, uchingotambirira chete. Wechitamba. Wapedza, ochibvisa kudzasuku. Obva wachiisa loose. Wakuchinja dancing. Unongo chindudai. Chia, anti murume. Ndaisepiko. Chinhu chia. Ichi. Anditi. Ndo chiri pasi. Anditi. Iwe uchindudai. Unongo chifanha kuchitiza. It's not kuti chibva chapinda direct. Unongo chifanha kuchitiza because men wants to be teased. Ukachinyemu, wotiza wodzoka, wochiti pa, wonyemudza wotiza. Unokona zvindikuita, unongo chita zvekudai so. Iye okubata waist. Kuti iye afile waist yako. Then ochinja. Wada, oita zvekudai so.
Okay. handisi tine maadvantage tine mazamu ochitopangidzira mazamu ako uchidaro uchita zvekunga uri uchita kunga uri inonzi chiviko uri kuona zvandiri kuita zvazvikuda Kutambadzidza chirungu tisina odha dziya yatinenge kutambadzidza chirungu dziya tisina odha wapedza every woman must have a Zambia. Mukadzi wese unofanira kunga ine Zambia. And most of the time ngatisapfeka mabhurugwa tiri mumba. Pane ane mazamu akanaka. Aiwa ndine bhurugwa because ndiri pashow penyuka. Alright. But inini muri kuona kuti ndiri kupfeka zviri tight zvinoinvita. Haikona kuti murume unopfeka nemagemenzi ba. Unofanira kupfeka zviri kana wapfeka zvinhu zviri tight kuti aone kuti magaro ako akamira sei, makumbo ako akamira sei. You can see. Muri kuona SIS MELLY? Then otura Zambia rako. Handi murume akagara pa couch, akagara pa sofa.